Bhegi ndiri kuona rakasungwa nderei? Hapana bhegi rakasungwa. Hapana ramakasunga. You are not planning to go anywhere. Kuda zvibvira mbuzi ndiri mukurokoza bhegi rakasungwa randoshandisa ndichienda mabasa. Mama Prophet, bhegi rakasungwa iro nderipe? ndiri kurasika Prophet, handisi kuriziva. Saka hapana bhegi? Hapana. Mukaona ndaita kangunyutura ndapadhuze nekuvhura hombe. Mama, ndiri kuoneswa ini paine gumbo rakambobayiwa nechipikiri. Chii chakaitika? Chokwadi Prophet, ndakatambura naro gumbo iroro, ndakabayiwa nechipikiri ndiri pamba. Rakazvimba ndikasvika pakuenda kuchipatara, gumbo rekuleft. Ndakanzi mune shuga munofanira kunogurwa gumbo. Saka dhei racho risati rasvika rekuti ndichienda kunogurwa gumbo, ndikandaitwa zvese ma-x-ray. Saka rikazongoserera, indobva ndangoignowa kuenda kuchipatara kwacho. Asi izvezvi rine nguva yekuti rinozvimba richiserera. Okay. Varwire maoko. Mune midziyo yakawanda sei papa? Munokorokozera kupi mune midziyo yakawanda sei? Ndinokorokoza ndiri kwaMurewa nokwamutoko. Ndinoemba yangu maMurewa nokwamutoko. Ndogara maMurewa inini kwamutoko takaisa maloja. Chii chimwe chamuinacho? Kombi. Kombi chacha? Ya kombi. Saka tinomukorokota ndizvo zvakeka. Asi mari dzaibatika, kana dzobatika? Ya, dzinobatika. Ndikunzwa kuda kutomuka boys rangu. Ndikuda kutomuka boys rangu. Munomuda here mudzimai wenyu? Ya, ndinomuda 100%. Munomuda here murume wenyu? Chokwadi Prophet, ndinomuda. Pavaviri apa ndipo panenge ataura achirevesa. Mukadzi ndiye ari kurevesa. 100% yemurume haishande. Mama, gumbo renyu imimi raida kudamburwa rapadhuze nekuchinyatsodamburwa. Mwari andituma kuti ndikubatsire risadamburwe. Kubatsire Prophet. Asi pane karumbu kamwe ndakambonzwa kachiimbwa. Reurura upone mwana waIsraeri. Reurura upone mwana waIsraeri. Reurura upone waIsraeri. Ndangokanzwa kachiimbwa. Mune zvamuda kureurira here baba? Hapana. Muripo? Ya, ndiri straight. Mune zvamuda kureurira here mama? Pari zvino Prophet handina. Ndeupa ari kuita kunge munhu ari kutaura chokwadi pavaviri avo? Murume here kana kuti mudzimai? Pavari kutodaro kupurwa kwauya kamwe kambo. Kangosara mazuva mana chete. Kuenda kudenga. Uya urure. Ndara, wakapedzisira kuona kombi rini? Last month. Mama, ndakufunga kuti zviri nani kuti mugare pasi tozosangana kana gumbo rabviswa. Handimati gumbo rakanzi rakudzoka mega. Chokwadi Prophet. Saka chii chamuri kuda ndisanda kuti mugare pasi because ndakutoa kuti igarai?
chichamunoda kuti mungotizivisawo tinzwe. Prophet, ndakaomerwa. Ndine chikwereti chandakatora chisingazikanwe nemurume. Saka dambudziko iroro rakundinetsa. Mune chikwereti? Ndakatora chimbadzo. Saka ndandisina kunge ndakazivisa murume. Alright, inogona kusvika mari? Kana ndisingakanganise nema interest yako 16,000. Baba, vharai muromo haikona kushama zvenyu. Vharai muromo wenyu muteerere. Vachitaura list rezvikwereti. Itsika yenamai ava vanovhura hombe. Haufa wakazviziva. Kombi iri kupi? Kombi iri kune munhu akawandibatira maererano nenhau yondandanonoka kumudzosera mari yake. Ichiri yenyu here kombi kuti yakatotorwa? Yakatotorwa asi murume ndasati Don't worry baba, don't worry baba. Hazvinowanika munda. After agara pasi hazvowanika. I feel sorry. Hamudari namba yako wakagara pasi ungadone because kwati akuenda kwakanyanya. Ndiudzei kuti mastands ari kumira sei, mapepa emastands enyu edzimba dzenyu dziri mamurewa zviri kufamba sei? Baba, kutaura chokwadi mapepa emastands akatorwa nevanhu vandaifanira kunge ndichidzosera mari yavo ndakakundika kuidzosera. Saka vakandipa deadline yekusvika musi weTuesday. Vakati vanobva vaita sei mastands? Vanobva vamatengesa. My wife, Material Manyama. Sumukai baba. Sumukai, vabatsire kusumuka. Handiti zvinonzi manyama imwe here baba. Zvinoreva kuti kana muri nyama imwe kane zvikwereti ndezvenyu mese. Zvandisingazive. Maakuziva ka. Regai tigadzirise muri. Praise and worship, sing something which is a little bit powerful. I just need to talk to them. Otherwise, mudara wende kasambatsira anostroka. I need to talk naye. I mean, kana uchinzi uchizviti une mota, munonyanya uzogara mumakomba mudara. But mari yese ndinoona kumakomba iko ndinosarenda kudzimai wangu kuti aone kubatsirikana nemhuri paomba. Kochi chinoitika pazvikwereta apa mama, sei muchizokwereta? Ndakangovarairwawo, handizoti zvakauyawo sei. It's so sad, is it? So sad. Ndimbreuton. Oh